Mkazi wai wana waMwari, mufaro wangu kuchingamdzai kuchirongwa chedu konai pastor. Pachirongwa tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinenge tiinayo inopindurika neumboori mukati meBhaibheri. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu mukati mezuva ranhasi. Unoti iwo, zvinoita here kuti musikana abatsire mukomana wake kumuroora nekuti mari yake inenge iri shoma? Yeah, this is a very interesting question. Regai nditaure ndichiti muBhaibheri Mwari akagara aisa pachena. Regai tiende kuna Genesis. Genesis chapter 3 ndio endoda kuverenga. Genesis chapter 3 verse 17. And unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of your wife, and you have eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for your sake. In sorrow you shall eat of it all the days of your life. Thorns and thistles shall it bring forth to thee, and you shall eat the herb of the field. In the sweat of your face shalt thou eat bread, until you return to the ground, for out of it wast thou taken. For dust thou art, and unto dust thou shalt return. Now, ndo panotangira principle yaMwari yekuti mumba yevanhu vakaroorana ndiani anofana kunge achishanda kuti mhuri iwane zvekudya. Mwari ari kuisa pachena, iwewe Adhamu nekuda kwezvawaita wakuzodya uchibuda ziya kuti patove nechikafu, iwe Adhamu ndiwe unenge uchishanda. And remember paverse 16 Mwari anga atopedza kutaura naEve, and Eve haana kunge amboudzwa zvekuti uchashandira mhuri kuti pazove nechikafu. Eve akaudzwa zvake zviviri, iwe Eve ucharwadziwa nemimba pakuzvara, kuda kwako kuchava kumurume wako. Then Adam achibva audzwa zvakewo, iwe Adam mission yako kuona kuti washanda wabuda ziya, because ndaakutuka ivhu iri harichabereki zvaranga richiita, wakutofanira kurishanda zvakasimba uchibuda ziya, so that there is food on the table for your family. Saka dai kurunzi vanhu takaramba tichiteerera zano raMwari, kungoti vanhu taakuteerera ma human rights and equal rights movements, saka zvinhu zvapidiguka hatichazivi kuti which one is which. But zano raMwari rakanga ringori very straightforward. It must be the man to work and feed the family. Even mukaenda pamitemo ine 10, mukaenda pamutemo wechi4, Exodus chapter 20 verse 8, inoti remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days ubate mabasa ako ose mazuva matanhatu, asi usabata basa pazuva rechinomwe, nekuti isabata raJehovha Mwari wako. Iwe kana muranda wako, murandakadzi wako, mweni wako, chipfuwo zvako. Mwari ari very specific, ari kuudzwa zvekushanda apa murume. In fact, kana muchida kuti ndiende a bit further, 10 commandments dzakaadreswa murume nemwana, ndo the primary recipients of the 10 commandments. Mukadzi akaudzwa kuti kuda kwako kuchava kwemurume wako, ndo mutemo wemukadzi iwowo. Teererai murume wenyu mhai, ndo mutemo wakapuwa mukadzi. Murume achibva apuwa 9 macommandments, and anosanganisira kuti usachive mukadzi woumwe, which means baba unofanira kuda mukadzi wawo. Kana baba wachida mukadzi wawo oteerera mutemo wekutanga, musanamata vamwe vaMwari, which means mai havagoni kunamata vamwe vaMwari nekuti vakanzi teererai zvinenge zvataurwa nababa. Saka baba vakagona kunamata Mwari chaiye, vakagona kuzorora musi weSabata, vakasauraya, vakasaita upombwe. Mumba imomo mune rugare rusingaiti mai vachiteerera murume. Makarongeka, but marights ndo aunza zvinhu zvakawanda zvokuti mai vanogona kuzvimiririrawo, voudza murume kuti bikawo sadza and so forth and so forth. It's not biblical. Zvimo muBhaibheri anofana kushanda kuunza chikafu pamba ndi baba, anofana kuteerera umwe ndi mai, anofana kuda umwe ndi baba, anofana kuvhisa pasi poumwe ndi mai, anofana kushanda ndi baba. Saka ukaona iwewo manje wakuti pakuroora chaipo chaipo urida kuti mukadzi akuroore futi, it's so distorted, it's wrong, it's not biblical. It actually marriage iyo yatotanga on a wrong footing, haina kweri kumboenda, because mumba imomo atoo baba ndi mai, and madistorter the order of God. Because the order of God is the woman must be submissive to her husband. I don't care what other feminists are saying these days. The woman must be submissive to her husband. And for your own information, kana musingaudi murairo iwoyo, then mimba hadzifaniri kurwadza. Because Mwari akati mukadzi mimba icharwadza uchateerera murume. Saka hatigoni kusarudza chimwe tichiramba chimwe. Kuti mimba ichiri kurwadza hayo pastor, asi hatichadi kuteerera varume. Kana mada zvese chibvai maramba zvese muti mimba takangobara yakwangu kudya makeke kuenda kulabor, it's fine. Kana mimba dza makeke, it's fine.
but kana mimba dzichiri kurwara then it means vakadzi vanofanira kuramba vachiteerera varume vavo, and varume vanofanira kuda vakadzi vavo, varume vanofanira kushanda. Saka don't entertain mukomana anokuti hanzi ndipo mari ndinokuroora futi iwewe. Nyange uchimuda zvakaita sei, nyange uine mari yakawanda sei, mutaurire aziye kutora nzvimbo yake nerole yake sababa vemba. And hakuna mari yekuroora inonzi yashota. Please, hakuna mari yekuroora inonzi yashota. Yashota wanzwa kuti imari. Yori kuti yashota iwe imari, wakamboenda kwero kanzi kuda 10,000. Iwe ndine 9,000. Saka wegoni kushota uchiri kumba kwako, usotombosvika kwana tezvara. Iyoyo auinayo iyoyo kana uri serious, enda nayo. Mutoronda uyo vokuudza kuti isusu bada mwana wedu anoita 30,000. Woti alright ndauya ne 200. Chiregani mbonotsvaga imwe. Ndopo unozotangaura muromo kuti mari yangu yashota. Saka vasikana, please take what I'm saying seriously. Hakuna mukomana anofanira kupa excuse kuti mari yangu yakashota. Mari inoshota ndinozikamwa kuti kurudiwa mari. Zvinoye kana asitamboenda kwana tezvara anoti yakashota mari. Kana tezvara warudawo $50 iwe ne 300 uchiti yakashota unoziya sei. Saka vakomana vakadaro don't entertain them. Matsotsi adawo kushandisa at the end of the day acharamba achingokushandisa. Ndo charamba uri baba mumba imomo, ndo charamba uchishanda uchibuda neziya yakavata zvake, ndo uchaenda kuSouth Africa uchirara mubhazi yakavata zvake, wadzoka nemari yacho okurova futi kuti mabika murosi namadomasi. Saka don't entertain vakomana vakaita saivavo, they are not serious. Mukomana ari serious, mari ainayo iyoyo, kana awirana nemusikana wako kuti ndira kumboenda ndiri kuya nasekuru wangu musi wakati, vana tezvara vomuudza kuti kwasha tazviona zvamaita, but isusu mwana wedu anoita mari yakati, muchadzoka rini? Ochinoshanda futi uchidzonda target yakati. Otherwise munhu asati amboita pfungwa yekuenda kuna baba wako achikuti mari yangu ichiri shoma. Don't entertain that gentleman. In fact, he's not even gentle. Don't entertain that boy. He's a boy, hasta mature, hasta worth material for marriage. Ndikati ndokutaura kwandingaiteko zvino izvo, Mwari atikomborere. Amen.